Numeri chapter 10 from verse 25 to 32. Verse 25. Ipapo mureza weboka ravana vadani. Ndivo vakupedzira pamapoka ose. Vakasimuka namapoka avo. Boka rake rakanga richirairwa na Aizeri, mwanakomana wa Amishadai. Boka rorudzi rwavana wa Asheri rakanga richirairwa na Pagieri, mwanakomana wa Okran. Boka rorudzi rwavana wa Naftari rakanga richirairwa na Ahira, mwanakomana wa Inani. Ndiko kufamba kwa wana wa Israeli na mapoka avo vakasimuka. Verse 29. Zvino Mozisi akati kuna Hobhabhi, mwanakomana wa Rueri, muMidiani, mukarava wa Mozisi. Toenda kunzvimbo iyo yakanzi naJehovha ndichakupai iyo. Endai nesu tigokuitirai zvakanaka. Nokuti Jehovha wakataura zvakanaka pamusoro pavaIsraeri. Iye akati kwaari, handingaendi, asi ndichaenda hangu kunyika yangu nokuhama dzangu. Iye akati, ndinonyengetera kuti murege henyu kutisiya. Zvamunoziva mudzikirwe wamatende edu, murenje muchava meso edu. Kana mukaenda nesu, kana Jehovha akatiitira zvakanaka zvipi nezvipi, tichakuitira iwe izvozvovo. Zvino vakasimuka pagomo raJehovha, vakafamba mazuva matatu, areka yesungano yaJehovha ikavatungamirira mazuva matatu, kuvatsakira pokuzorora. Gore raJehovha rikava pamusoro pavo, masikati pakusimuka kwavo pamisasa. Zvino areka yakati yasimuka, Mozisi akati, simukai Jehovha, vavengi venyu ngavaparadzwe. Naanokuvengai ngavatize pamberi penyu. Zvino pakuzorora kwayo akati, dzokai Jehovha kuzvuru zvine gumi zvezvuru zvavaIsraeri. Haleluya! Oh haleluya! Panapa paverengwa nyaya. Nyaya iyi yakanyatsoitika. Rudzi runonzi rwavaIsraeri pamarudzi ese ari pasi pedenga ndivo vakanzi naMwari ndirwo rudzi rwangu. Tateguru wavo Abrahama akanzi anokutuka ndinomutuka, anokuropafadza ndichamuropafadza. Ndirwo rudzi Mwari rwaakada kuti rudaidzwe nezita rake. Zvisinei nezvingafungwe nemamwe marudzi pasi pedenga, asi chakagara chiri chido chaMwari kuti azviitire vanhu vanodaidzwa nezita rake munyika. Haleluya! Zvinozivikanwa nevakamboenda kuchechi nevakaverenga Bhaibheri kuti vaIsraeri vakaburiswa munyika yeIjipita nomurume anonzi Mozisi atungwa naMwari kuti enda unondiburitsira vanhu vangu kuti vabve munyika yeuranda. Mwari akaita minana mizhinji kuburikidza naMozisi nevanhu vaIsraeri. Vakatemurirwa gungwa, vakayambuka pakaoma, asi gungwa rimwe chete iroro rikamedza hondo yaFarao. Haleluya! Zviri mumarekodzi kusvikira pazuva ranhasi. Kune zvakawanda zvakaitwa naMwari navaIsraeri. Vakatenderera murenje nyika yavasina kutongorima kana kudyara chinhu, asi vakafidwa nechingwa chavatumwa chavakaita zvemubvunzo kuti ichi chii. PachiHebheru ndiro izwi rinoti mana, kuti mana ndiko kuti what is this. Kana tichiti vaIsraeri vakadya mana, tiri kuti vakadya ichi chii. Amen. Amen. Asi ndinoda kuti uende kumhinduro yaMozisi. Mozisi akapindura achiti, ichi ndicho chingwa chamapiwa naJehovha kuti mudye. Haleluya! Chainongedza
chingwa chiri mberi chakaburuka kudenga chinanzi naJesu. Ini ndiri chingwa chakaburuka, madzibaba enyu akadya mana murenje, asi ini ndiri chingwa chinobva kudenga, nokuti chinobva kudenga ndicho chinopanyika upenyu. Yaive taipi nepicha yezvaive mberi. Amen. Amen. Kune zvakawanda zvakaitwa naMwari nerudzi rwavaIsraeri parwendo rwavo zvinobatanidzira mbatya dzavo nebhutsu. Hakuna bhutsu yakapera hiro for 40 years. Hakuna hembe yakabvaruka kana yakaumbuka for 40 years. Kana waona Jehovha wakwana nezvinhu zvese, hakuna chako chinosakara kana chino expire, nokuti iye wakareva izvozvo anogara nokusinga peri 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 peri. Oh haleluya, ngaapiwe chipo chokuombera. Murwendo rwavo vainyatsoziva kuti hatisi tega uye hatisi isu takarurama. Tine wakati dosanangura kumarudzi ese pasi pedenga. Kune ane rwendo nesu uye kune ane nyika nesu. Kupiwa ile vane varimu. Ndamwari anozvigona zvokugara chaya uri seisina munhu. Kana mukasawirirana, ndiye anowaridza mubhedha Pauri agorara pamusoro pako unge iwe ndiwe matiresi, asingazive kuti panewe. Haleluya. Nenyika yedu yeZimbabwe ngaiyambirwe irege kurwa naJehovha, nokuti anogona kuwaipa rudzi rwese ruri muZimbabwe akaisa vaanoda. Mbuya yangu yoti rwakaropafadzira rudzi rwakaita Jehovha chirimbo charo. Haleluya. Rumwe rwacho rwuri rwaIsraeri ndirwo rwakaita Jehovha chirimbo charo. Amen. Vachifamba kwaive nomumwe munana waive pakati pavo. On daily basis kwaive negore risingabve, nokuti maive mudhezeti, zuva rinopisa madiro. Asi kunyange vamwe kune dzimwe nzvimbo vaitsva mudhezeti, Israeri yaive pasi pemumvuri wegore raMwari, represence of God. Amen. Hazvina munhu anozvigona kuti makute avepo, ndiMwari chete. Gore rimwe chete iroro manheru roita a pillar of fire, nokuti mudhezeti munozotonhora kana kwavira. Naizvozvo havana kutonhorwa usiku, vakadziirwa naMwari wavo. Imwe nguva kuramba Mwari unotigarira kuchando. Ndousakaoneka upenyu kakafuriza, inda wakasunduruka kuchoto, nokuti Mwari wedu moto unoparadza. Haleluya. Oh haleluya. Vakafamba naye gore raiti rikamira, ipo paramira ipapo votoboka kamatende vozorora, nokuti Mwari wedu anoda kuti vanomutevera vawane zororo. Ndosaka Jesu achiti uyai kwandiri imi mese makaneta nemakaremerwa, anoti ndikuzorodzei. Vanomutevera vane zororo, vanomutevera vanorara dzichibata. Haleluya. Vanomutevera vanorota vachibhururuka, vanorota vachinamata, vanorota vachiona vatumwa vokudenga. Asi vasina kumutevera vanorota vari kumakuva vachidya kasadza kezviyo vari pamusoro peguva. Vasina kumutevera vanorota vachitandaniswa nenguruve. Tinorumba madiko kuuya kuna Jesu. Haleluya. Tiri kudzokotsira kaizvo. Mwe wacho anodzipfumbura ndinyi. Amen. Amen. Ndava tine peace of mind. We have got the Prince of Peace by the name Jesus Christ. Navaisraeri vaidzirwa nokuti vatevera akavadana,
ukawa jana ndio ukawa sika ukawa jana hadi kuti wewe waranga. Hallelujah. Wakakaa kwa matende pagomore orepi Jehova alipo. Amen. Wakaita mazua mashinji waripo ndino fara awafambe kana mwara asata afamba. Amen. Kana mwara atanga kumufa, that movement is a challenge. Amen. Yoto tinewa ucharamba ugere ipapa. God is on the move. Na hizo za uponya uchafanyira kuramba ulipa waka zarirwa. Upenyo wako tichisi mwakai. Let me tell you, Vangeli is on the move. Our gospel is moving. The church is moving on. Hallelujah. Na hizo za wanawa wano wakabele kwa dhaka kwana. Uye wane brenner sima kurereka riri panjimbo. Ragachu nwa mushe se timing emo tekari. Ano ziwa kutika na vangeri ichiparizwa. Ino challenge amandaka sarirwa. Kuti andifanile kuramba ndiripo. Nokuti tine rwondo warume. Nokuti makore afambwa awanda. Nasi takuyeringa 2000 years. Vangeri ichishumirwa. Hallelujah. Kuna kuli kuyendwa. Kuna kuchasikwa. Asipani panofanira kufiwa. Inda waramba uri nzimba imwe chete. Inda kuzwarwa mimba isinga namata. Kusikira nyoweza wakuto chena nitiyo zesi. Usi nakana kuzwa kutukutenga kuna mwaranu namatwa. Hallelujah. Makore nenguwa asisu kumira wakagara pa conveyor belt of time. Iroro ragatangira mudumbu mamai wakarona 9 months. Conveyor belt of time irikati 9 dzakwana come out. Zvina mosva waive usiku kana kwainaya pamuviri pakarwadza kuti time iite basa rayo chitibudirei. Hallelujah. Magapa buda chete nukuti azitwe newe, azitwe na meilako, azitwe na baba, zile itwa nanya denga msiku wa wana wabanu. Iye ndia noti cha unki noi itwa payika, ando control nacho. Magaraka na mabuda wakuru, muri chinu jisinga siwe zinu. Amen. Amen. Ndomuzore kana vakuru vakuti na still uri pa bande re time. Wakasvika pakati akuona. Amen. Nokuti tuziso tokuti wakatanga kutevera ari kumuva. Tuziso tokatanga kutevera ari kufamba pakati mwana akuona. Amen. Amen. Wakabereka usingaoni ukazotangisa kuona meso ako akatanga kutevera vari kufamba. Iro ziso iro ngarichiwa romweya rione Mwari ari kufamba. Pigotenda kuti zvino wakuona. Hallelujah. Teni yakasvika inoti panga pakati kwatenda pachagarwa. Amen. Amen. Zvavaifamba vaive namapoka rajudha ndoraive mberi nokuti ndoboka rekingdom. Halaloya pakatapa paine mapoka avakasiyana siyana asi rokupedzesera ryavevengwa pano boka reimba yadhana inonzi riegati yokuneka shuwa kuti hapana chedu chasara. Haleluya. Hapana mbia wa sara waka kochia. Hapana kambutika sara mkwenzi. Hakina wai ya sara. Zedu sese. Takienda naso. Zine. Masa neve bokara tani. Riekati. Ndiro bokaroku petesa. Yes. Amen. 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 Nesu wa uru kumzari kushumira today.
Isu tinofana na boka ratana wakunzwa ifangeri yokupedzesa hakuchisina kuponeswa kunyanyu nokuti hakuna rimwe zita pasi pedenga richatevera kunze kwezita ra Jesu Kristu. He is the captain of the rear guard. Amen. Amen. Ukatadza kunhongwa nevhangeri yaKristu unotisarira mudesert. Kune vakatosara padesert. Vhangeri chiparidzwa upenyu huri pagwenga vatsanga. Ino yabatwa inongofungirwa bhodhoro rehwahwa. Yabatwa inongofungirwa kutsvaga mumwe mukadzi. Amen. Kamari kabatwa kanongofuka kugadziriswa zvomudzimu. Kamombe kamwe chatakasara mudanga ndeke kubayira guva. Unoona zvokubayira guva iwe usinei kurimisa. Hallelujah. Wakusara pagwenga mukuru. Boka romure rekwadhana rasimudza murefa. Nokuti tinosimudza that's like of the cross of Jesus. Hallelujah. Tinosimudza murefa womuchinje kwaJesu. Kwasimukwa. Tribe yese yekwadhana yosimuka nokuti hakuna wedu anofanira kuramba agere patende. Ndibvunzirai uri Paure kuti uri kunzwa here. Amen. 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 Teerera kwazvo ndiro boka rokupedzesa nevhangeri yedu ino. Bhuku yangu inoti nemazuva okupedzesa ivhangeri youshe ichaparidzirwa kumarudzi ese. Ndati pamazuva okupedzisira this gospel of Jesus shall be preached unto all nations. Hallelujah. Rudzi rwokwakwe rwakanditarisa ngarunzwe vhangeri nokuti ndiro yokupedzesa yerear guard. Nokuti mberi makambonamata vatimu, mberi makanamata chihamad, mberi makanamata chisiki, mberi makanamata hamhengo zvirudzi zvezvinamato. But it's high time. Rear guard not keep praise to the name of Jesus. Amen. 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 Kana iri evhangeri yaJesu. Anoti handinyarena evhangeri yaJesu Kristu. Nokuti this is the power of God unto salvation. Ndiatoparidza takaisa maoko muhomwe kwazvo. Amen. Ndainodadisa ka. Tine inoponesa chazi. Aika tine inoponesa kaisi. Hallelujah. I'm very sorry kana paine vane tuchechi twavo. Tinonzi aiye anoshumira anochiisa maoko muhomwe. Ini ndinoisa. Hallelujah. Kuisa hakurambidzwa asi chaisirwa. Amen. Oh, hallelujah. I am proud of my Jesus. Ani nyarana ivhangeri isimba ramari rokuponesa. Ani kana ani anotenda. Amen. Amen. Vamwoti he doesn't know how to deliver a sermon. So you want to deliver a sermon and I will be delivering souls. Kana sermon yako ichida deliverance, then you better chuck it in the dustbin. Uno deliver sermon. We preach the gospel. Vhangeri yedu kai inenge gorira wofe. Hallelujah. Nda gorira wofe yakafana yakasiyana neconventional anhu.